Welcome. Thank you so much for joining me. My name is Bishop T. Meswe. Ndoda kuti ndidzidzise a subject very very sensitive. This subject iri kutaurwa munguva ino yatiri. Vanhu vakawanda vari kucomment about it. Vanhu vakawanda vari kudzidzisa about it. Pane zvakawanda zviri kutaurwa navanhu pamusoro pe this subject. So ndati handingashayawo chekutaura zvishoma izvozvo pamusoro pe this subject. Inonzi prophecy. Prophecy is a sensitive subject. Vakawanda hatikwanise ende hatidi kuitaura. Sometimes hatidi kutotambira kwairi this subject because ine zvakawanda zviri pairi. Chimwe chacho chinoita kuti vanhu vakawanda vasafarire kana kuti vaite sekusada kutaura pamusoro pe this subject. Inyaya yekuti zvatikurarama mumazuva ekupedzesera, vanhu vakawanda vari kusumuka vachizviti maprophets. They are monopolizing this subject as if kana usiri a prophet hauna authority yekudzidzisa pamusoro pe this subject yeprophecy. Pakudzidzisa kwavo vazhinji vacho vari kutaura zvishoma kana kuti zvidiki zvine chekuita this subject. But this subject is broad. Dzimwe dzenguva vari kungotaura one aspect this subject yeprophecy. But ine zvakawanda zveprophecy zviri mubhaibheri mushoko raMwari. Pandiri kupresenta this subject, handina wandiri kurwa naye. Pandiri kupresenta this subject, ndiri kungoda kuti uwane mamwe maonero, manzwisisiro this subject, especially according to the Bible. Bible rinoti kudii pamusoro pe this subject. Kana paine vanhu vakanzi neshoko raMwari vachawanda pamazuva ekupedzesera, isusu as a church tiri muchurch age, tiri mumazuva ekupedzesera. Bhaibheri rakati maprofita enhema achawanda. Maprofita enhema achawanda. Vachaita zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, vachiti kana zvichibvira vatsause nevakasanangurwa. So ndoda kuti ndikuonese kuti target yevaprofita venhema kutsausa munhu kubva panzira yake yekutenda. So kana wakarurama achitargetwa nefalse prophecy kana kuti nemafalse prophets, zvoreva kuti panguva yedu isusu it's our responsibility mukuparidza shoko raMwari to defend the gospel, to explain the gospel, and to preach the gospel. That's our duty. So I'm going to explain, I'm going also to defend pane zvimwe zvinhu zvinotendwa kunze uko pamusoro pe this subject prophecy. Ndichanyanya kutaura panguva ino nokuda kwe spirit of prophecy. Toda kuti unyatsonditeerera zvakanaka, ukaunderstanda, ukanzwisisa the spirit of prophecy, uchaona kuti zvimwe zvinhu zvese hazviri kunetse kunzwisisa. Ukaverenga Revelation chapter 19 verse ya 10, Bhaibheri shoko raMwari rinoti John wakada kupfugamira mutumwa. Mutumwa akamurambidza akati, no, ini newe I am a servant sezvawakaita iwe, nokuti unopupura Kristu. For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Zvazvinoreva ndezvekuti wese anopupura Jesu Kristu, maari mune the spirit of prophecy. Sandoda kuti understand this subject prophecy. Okay, chekutanga tisati taenda pa spirit of prophecy, because the spirit of prophecy is one of we've got 4 degrees of prophetic inspiration. So spirit of prophecy is one of them. So pane spirit of prophecy, gift of prophecy, the office of a prophet, and the prophecy of scripture. Ndichazonyatsozisanangura zviri 4. Ndoda kunditangire pa nature of prophecy. Nature yakangofanana necoin. Prophecy yakafanana necoin nemasides maviri. So the nature of prophecy is twofold. Kune rimwe side reprophecy, kozoita rimwe side reprophecy. So the first side ndanditaure pamusoro pe prophecy inonzi iyo
Foretelling. Foretelling is another side yesubject inonzi prophecy. Is another side yeprophecy. Then another side inonzi foretelling. Yakedza ndizvitsanangure. Ukaenda kudictionary uchibvunza kuti chinombonzi prophecy chinyi, vanokupa the second one yeforetelling, vachitsanangura pamusoro pekupredict the future, but havagoni kukupa foretelling. But vanoverenga nekudzidzisa nekustada shoko raMwari unoona vachikubuditsira the first nature yeprophecy inonzi foretelling. So chii chinoitika paforetelling? Anombonzi a prophet munhu akaita sei? Chekutanga, a prophet is a person who speaks for God to men. A person who speaks for God to men. Zvibate izvozvo. He speaks for God to men. So paforetelling now, a prophet, kana kuti a prophetess, whatever, because nowadays tine vashumiri vakadzi pamwechete nevarume, pavanenge vachidzidzisa kana kuti kuparidza, they exhort the church or to comfort the church neshoko raMwari. Ndo again inove purpose yeprophecy muNew Testament is to exhort and to edify. To edify is not about to build up the church, to build up the believer. That's the purpose of foretelling. Ndo kwainonyanya kutambira ikokoko. And nekupa ma warnings, nekutsiura inonzi reproof again, nekudzora kereke tichishandisa shoko raMwari. But mweya unenge uri pamusoro pavakadzi nevarume pavanenge vachiparidza every Sunday vari papulpit kuchechi kwenyu, chiri kuoperata is the spirit of prophecy mavari vachiita inonzi foretelling. In other words, every preacher anoparidza Jesu Kristu ane mweya wechiprofita mukati make, ane mweya wekuprofita maari nokuti anopupura Kristu. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Kusanganisa newe mutendi mauri mune the spirit of prophecy. But handina kumbokuti you are a prophet. Handina kumbokuti zvakare kana uine the spirit of prophecy you have got the gift of prophecy. No, handisati ndasvika kwese ikoko. Okay, so foretelling yatiri kutaura ipa nature of prophecy ndo yekutanga. So vese vanoparidza, vese vari kuita preaching, they are exhorting the church, they are edifying the church, they are warning the church, they are feeding the church using the scripture, because scripture itself is prophecy. Scripture, the Bible is prophecy. Chitori chiprofita iro shoko raMwari. Tichazonopabata pamberi patita kutaura pamusoro pema degrees of prophetic inspiration. So the second dimension pandokuti the nature of prophecy yakafanana necoin rine masides maviri. First side ndarandatotaura kuti tose tinoparidza, tose panyika panapa mapreachers ese ari kuparidza Kristu mavari mune the spirit of prophecy. Vari kuita inonzi foretelling. They are building up the church, exhorting the church, warning the church, nereproof iripo zvakare ipapapa. So zvese izvi vanozviitiswa nemweya wechiprofita. It's foretelling. Saka hapana kana chakamboipa kutaura munhu waMwari kuchechi kwenyu kuti muprofita wangu, because zvaari kutoita nebasa raari kutoita, it's prophecy inonzi foretelling. But this dimension or this side rechiprofita ndo rine vakawanda. But another side rekupedzisira rinonzi foretelling. Sapa foretelling again, a preacher, not a preacher, a prophet, kana kuti a man is speaking again for God to the people. But pa foretelling, muprofita ari kupredicta ramangwana, kuti anotaura pamusoro pefuture. Anogona kushandisa the past, the present, and the present achidhila naramangwana, ringava renyika, ringava rekereke, kuti ringava remunhu pakuprofita kwake. Pa foretelling paipai pakuparidza kazhinji tinoshandisa the past,
and the present, in dealing with the present. Nokuda kwokuti tinenge tichitoparidzira kereke iripo, vatendi varipo, but the spirit of prophecy ndiyo inenge ichioperata again pakushumira kunenge kuchiitwa navanhu. So foretelling ndokupredicta the future, ndokupredicta the future. This is the nature of prophecy. Rekedza ndiende pa number 2, titaure pamusoro pema-degrees of prophetic inspiration. Ndo patinonowana inonzi iyo the spirit of prophecy yandataura ndo yekutanga. Hande ine Bible tichifamba na kusvika tasvika muNew Testament kubva kuna Genesis, uone vaioperata the spirit of prophecy, but vasiri vaprofita, but vachitaura mashoko echiprofita, nokuti mweya uyu waioperata zvakare. So the spirit of prophecy now, it is the Holy Spirit's ability upon men and cause men to speak divine, or to speak forth divine utterances, or to speak inspired utterances. Uri mweya wechiprofita pamusoro pemunhu. Wekutanga kushandiswa the spirit of prophecy ndeAdamu. Adamu wakavatiswa hope huru. Mwari ndokutora mbabvu parutivi rwake akasika mudzimai. Shoko raMwari rinoti Adamu paakapepuka achimuka, paakaona mudzimai, hapana akamuudza kuti ichi chii, hapana akamuudza kuti uyu ndiani. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akataura mashoko ekuti this is flesh of my flesh and bone of my bone, you shall be called woman. Mashoko akataura aya, waiona kuti akataura mashoko aya uri mweya wechiprofita maari, hakuna ngamuudza, but the spirit of prophecy yakamugonesa kutaura izvozvo, uye zvikava saizvozvo, zviri izvozvo. Vana Noah, it was the spirit of prophecy vachiudza vanhu kuti mvura ichauya. Vana Enoch vakaprofita. The book of Jude inodaro kuti Enoch akaprofita zvekuuya kwaKristu. Handiti kana vatumwa vakawanda achiuya, akatoprofita akazviona pamazuva iwayo, but akaprofita akaona kuuya kwaMwari. Okay, that was the spirit of prophecy. Tine murume anonzi Abraham, our father of faith. Bhaibheri rinorifeya zvakare richiti Mwari achitaura namambo uya anga atora mukadzi waAbhurahama kuti auzive here kuti Abraham is a prophet, muprofita. In other words, Abraham aitaura mashoko pamazuva ake achitauriswa the spirit of prophecy. Tina Isaac pamwe chete naJacob. Varume ava vakaprofita zvine chekuita nevana vavo. For example, Jacob akaprofita zvine chekuita nevana vake vese vari 12, kuti iwewe chakati chichaitika kwauri, iwe uchazodai. For example, Judah anonzi Judah, uri mwana weshumba. Tsvimbo yeushe haibvi pauri kusvikira Shailo auya. Chaiva chiprofita chiri kutaurwa nemurume anonzi Jacob ari padeathbed, pamazuva ekupedzisira eupenyu hwake munyama panyika ino yavapenyu. Jacob hapana panotaurwa neBhaibheri shoko raMwari chiti Jacob was a prophet, but Jacob wakataura mashoko aya achiprofita. Chii chaiitika maari? The spirit of prophecy yaiuya pamusoro pake. Mwari womuita kuti ataure ma-inspired words, inspired utterances, chiprofita muvana wake, nokuda kwespirit of prophet. So inobva pana Adam, this spirit of prophecy ndokubva yafamba. Mumwe akataura zvakare nespirit of prophecy ndiJoseph. Joseph haana kubva udzi, Joseph is a prophet. Tinoziva kuti Joseph was a dreamer, ndokubva azove zvakare an interpreter wemadreams muEgypt. But tinonzwa Joseph achiudza madzikoma ake nedzimwe hama dzake kuti hama dzangu, Jehovha Mwari uchakushanyirai kana maakubuda munyika ino. Akaprofita zveExodus, mutakure mabonzo angu muende nawo kuKenani. Mweya wakamutaurisa was the spirit of prophecy, but iye was not a prophet. Mumwe akashandisa the spirit of prophecy, kana kuti akashandiswa the spirit of prophecy. Vamwe vaprofita vari pakati apa vaishandisa
the spirit of prophecy vachishandiswa naMwari, but havana kumbobvira vakanzi vaprofita, but vakataura ma-inspired utterances. Last but not least, Old Testament aishanda kana kuti akashandiswa ne the spirit of prophecy vakawanda, but rekedza ndiperere pane uyu murume anonzi Sauro paakazodzwa naSamuel the prophet, chimwe chinhu chaakamuudza kuti uchaziva kuti Jehovha akudaidza, uchasangana ne-a band of prophets, uchasangana navaprofita vari kuprofita. Paunosangana navo newewe, mweya waMwari uchauya pamusoro pako, uchatanga kuprofita pamwe chete navo. Chii chakauya pamusoro pake? That was the spirit of prophecy. Mweya mutsvene wakauya pamusoro pake ukamuita kuti ataure ma-inspired utterances, achiprofita, achitaura zvaaitaura. But today hatingati Saul was a prophet. Today hatingati Saul akanga aine chipo chekuprofita. Saka pama degrees of prophetic inspiration tine the spirit of prophecy. Handei nhasi kuchechi, handei kuprayer, maenda kugomo kunonamata, pamwe pa all night prayer muri kunyengetera, pamwe kumba kwenyu muri kunyengetera. Mumwe munhu anogona kupiwa izwi naMwari, mweya mutsvene omutaurisa, ototaura chiprofita pakati penyu, motonzwa shoko, motopiwa izwi, motofara paya. Chii chinenge chaitika? Is the spirit of prophecy inenge yauya pamusoro pemumwe munhu, otauriswa ma-inspired utterances. Izvozvo zvinowanzoitika zvakanyanya kune vanoparidza. Unogona kumunzwa achiti I am not a prophet, but pane pandinomboprofita. Chii chinenge chaitika? Mweya wechiprofita unenge wauya pamusoro peupenyu hwake. All can prophesy, but not all are prophets. Saka uchiona kuti vakawanda vanogona kuprofita, but havazi vese vaprofita. So this is the first degree of prophetic, the spirit of prophecy, the first degree of prophetic inspiration. The second one, the second degree of prophetic inspiration is the gift of prophecy. Chiprofita chipo. Mweya mutsvene anogona kupa mumwe munhu chipo chekuprofita. But chipo chekuprofita tinochiona mubhuku ramabasa avapostori. Tine madaughters emurume anonzi iye Philip the evangelist. Zvinonzi akanga aine vanasikana vake 4, vese vaiprofita, kunyangwe zvavo vasina kurifeiwa nebhaibheri vachinzi maprophetess, but vanga vakapiwa chipo chekuprofita. Tina Agabus in New Testament ngaine chipo zvakare chekuprofita. Bhaibheri inotaura pamusoro kuti Agabus the prophet. Vese ava tinovaona vaine chipo. 1 Corinthians 12 inoti mweya mutsvene unopa zvipo sezvaanoda. Mumwe anogona kumupa chipo chakadai chekuprofita, mumwe anogona kupiwa chipo chekutaura nendimi, mumwe anogona kupiwa chipo chemabasa makuru, mumwe anogona kupiwa chipo zvakasiyana siyana. Because ari 9, zviri 9 zvipo zviya zvinogona kuiswa mumacategory of 333. Tine ma-utterance gifts, zvipo zvine chekuita nekutaura, zvakaita sekududzira ndimi, zvipo zvakaita sekutaura nendimi, chipo chakaita sechekuprofita. Zvese zviri pasi paanonzi ma-utterance gifts. From there kune ma-gifts zvakare anonzi ma-power gifts. Ma-power gifts ndo pane ma-miracles, pane healings, pane the gift of faith. Pane anonzi ma-revelatory gifts, zvipo zvine chekuita nekuzarurirwa. Tinowana na discernment, word of wisdom and word of knowledge. Zvipo zvamweya mutsvene zvaanopa sezvaanoda. Nechekuprofita icho chichi. It's under my revelatory gift. So Mwari anogona kupa munhu chipo ichocho achitonamata Mwari. But munhu yeye asina kudaidzwa naMwari kupinda muofisi yekunzi muprofita, but aine chipo zvake chekuprofita. It's another dimension. But unogona zvakare kunge uine chipo chekuprofita, Mwari okupa the office of a prophet. Ndo the third dimension, the office
of a prophet. Pana anonzi ma-ascension gifts kana kuti ma-five-fold ministries atinowana pana Ephesians chapter 4 pavhesi ya 11. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Kristu Jesu paakakwira kudenga, when he ascended he gave gifts to men. Zvipo zvakapiwa naJesu Kristu kukereke. Kune ma-apostles, ma-prophets, ma-evangelists, pastors and teachers. Anonzi ma-five-fold ministries. Why? Because i5. Saka kune vamwe vanodzidzisa nevanotaura vanoti this one inomiririra a prophet, because inomiririra an apostle. An apostle anogona kusanganisa magifts ese aya anogona kuenda paari, kana kuti futi anogona kuve an apostle but asina futi mamwe magifts ese aya, but azviite kuti ashaye the gift of teaching, azviite zvakare kuti ashaye the gift of evangelizing, because anogona kuplanda machechi achifamba, anogona kubuilda church nemadoctrines sezvaingoita ma-apostles mu-early church. So anogona kuoperata zvakare nawo ose, anogona zvakare kuprofita. Tanga tina apostle Paul. Apostle Paul aiprofita, akatonyora ma-prophetic books nemamwe zviprofita zviri mune zvimwe zvinyorwa zvaakanyora. Ukaverenga 1 Thessalonians na 2 Thessalonians zviprofita zvakapiwa naApostle Paul. 1 Thessalonians inonyanya kudhila nekudzoka kwaJesu Kristu nokuda kwekereke yake, mune zviprofita zvakadaro. Mu2 Thessalonians mune zviprofita zvine chekuita ne-second coming yake, nekuonekwa nemamiriro anenge akaita the antichrist nekuoperata kwespirit yake. Zvakanyorwa naPaul achitoprofita, but he was an apostle. So then this one chinonongedzera ichi vanochiti chinomiririra apostle, chinomiririra a prophet, because a prophet ndiye anenge achiti thus says the Lord, because he speaks for God to the people. Saka haatauri mashoko akantaura mashoko aMwari. Saka ichi chigunwe chinonongedzera ichi vanochiti chinomiririra a prophet. Then this one chakareba kudarika zvese chinomiririra an evangelist, because an evangelist anoenda kure nevhangeri achiparidza. Ichi chinopfekedzwa ring ichi kana munhu achichata chinomiririra a pastor, because a pastor is married to the church. Then this one kekupedzisira ndakanomiririra teaching, because ndokanonongonodza munzeve, kanonongonodza ndikaka kanoita. Saka ndozvinoitwa nateacher. Teacher anonongonodza zvakawanda. So but zvese zvakadai, so maministries aya kuti apostle, prophet, evangelist, pastor and teacher, vese vanotarisirwa neshoko raMwari kuti vanofanira kudzidzisa, because vese vanoenda nemashoko kuvanhu. Saka mashoko avanoenda nawo kuvanhu vese anofanira kunge ari mashoko akamira ane sound doctrine muupenyu hwevanhu vavanotaura kwavari, because vese ava vanogona kutaura nhema, but the ministry of teaching inokorekta nhema dzese dzinogona kuitwa nema-ministries aya. Remember kuti vanhu vese ava vari kupiwa zvipo izvi naMwari kuti vaministe panyika. Tikutaura pamusoro pe an office of a prophet. Uyu munhu wenyama anogonawo zvakare kuita ma-mistakes nokuda kwekuti is a human being. Okay, so last but not least, pama-degrees of prophecy kune inonzi iyo the prophecy of scripture. Bhaibheri shoko raMwari sezvarakaita izvo. Bhaibheri shoko raMwari sezvarakaita izvo. It's prophecy. Chiprofita rakatakura chiprofita. Iro Bhaibheri chiprofita rakafemerwa zvakare nemweya waMwari. Chiprofita chakawanda chiri muBhaibheri. So chiprofita chiri muBhaibheri chinoda kuti munhu ave very very careful and consistent kana tichiuya tichidudzira chiprofita chemagwaro. But chiprofita ichi ndo the greatest now paprophecy icho chichi, the prophecy of scripture is the greatest. Why chiri greatest pane spirit of prophecy? Why the prophecy of scripture is the greatest, but the gift of prophecy and the office of a prophet? Why? Because the prophecy of scripture ndiyo inojaja zvitatu izvi: prophecy of scripture, spirit of prophecy, gift of prophecy
and the office of a prophet. Zvese izvi zvinojajwa the prophecy of scripture. That's why scripture is greatest. Kunogona kuitwa error munhu achiti spirit of prophecy yatouya pamusoro pake, but semunhu anogona kuexaggerate, anogonaita error. Even the prophet anogona kuexaggerate, anogonaita error, anogoita mistakes. Even ane chipo chekuprofit anogona kushayiwa wisdom akaita futi mamwe maerrors. Saka vese ava vanongashandiswa nemadimensions matatu tinovajaja neshoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndiro riri above zvinhu zvese zvitatu zvatataura izvi. Zvese izvi zviri infallible, zvinogona kuita kuti munhu aite mamistakes. Munhu anogona kuita mamistakes, zvinoopareta navanhu ende vanhu vanoita mamistakes, but the word of God is infallible. Shoko raMwari ndiro rinojaja zvese, uye shoko raMwari rinonzi Bible. This is the only infallible rule of faith and practice. Mukati tinotenda izvi zvinofanira kumezhwa neshoko, mukati tinopractiza izvi zvinofanira zvakare kunge zvichimezhwa neshoko. Kunze uko kune vanhu vanoziva mamwe masubjects akaita seakadai, kozoita vamwe vasingazive, nokuti there are two types of false teachers. Why ndiri kushandisa word rekuti teacher? Because a pastor anodzidzisa, an evangelist anodzidzisa, a prophet anodzidzisa, an apostle anogona kudzidzisa, but vese vakadzidzisa zvavadzidzisa vatodzidzisa. Kana vakadzidzisa zviri false, vanofana kuenda vese under the term rekunzi false teachers, nokuda kuti vadzidzisa zvinhu zviri false. Saka tine mhando mbiri false teachers. Tine the uninformed. The uninformed now vari false teacher. Vanhu vanoenda kunodzidzisa vari sincere, nemoyo wakaperevera, nekutonamatawo pamberi paMwari, nekutoda Mwari nebasa rake, vaine shungu nehanya kuti vavanoshumira vazive, but nokuda kwekuti they are uninformed pane mamwe masubjects, vanogona kubata mamwe masubjects avasingazive, vopedzesera vapa vanhu wrong information. Kana vanhu vagara wrong information vatendi, vanove zvakare vari misinformed, because kuvatendi tine the misinformed and the uninformed. Unogona nga, for example, wakambonzwa this subject yandiri kudzidzisa, wakambonzwa nemamwe manzwiro pamwe unogona nga wakanzwa, unogona kuti ndanga ndisingazive izvi, zvichida ndakanga ndiri misinformed about the subject. Kana wanga usina kunge wakaita se wakaritsanangurirwa, unogona nga uri misinformed. Ende vazhinji vari misinformed vanogona kumhanya nechinhu ototanga kufamba achita anochiziva, dzimwe dzenguva ari misinformed, atori sincere, atori innocent, but ari misinformed. Tine vanhu vatendi zvakare the uninformed, avasati vatombodzidziswa, vasingatombozivi pamusoro pemamwe masubjects in Christianity. So two types of prophets or false teachers or false prophets. Tine the uninformed, vanoenda kunodzidzisa vari sincere nemoyo wakaperera, they pray to God, but havazivi, but still vanosvitsa information inenge dzimwe dzenguva isina kuziva neruzivo rwakawanda kuvanhu, but vanongozviita. Kozoita the deceiver. This one is dangerous. Anogona kutoziva scripture, but anoshandisa scripture kuadvansa zvake iye, motive yaainayo inogona kunge iri wrong, kuadvansawo agenda yake achishandisa scripture. Uyu tinomuti the deceiver, but is a false teacher. So a false teacher or a false prophet asiri kuziva shoko raMwari, or a false preacher, kana ari a deceiver, achideceiva vanhu nekutoziva kuti panapa ndiri kubika vanhu, panapa ndiri kutovhara vanhu panapa nescripture, iye ndiye anenge achizviziva kuti mweya uri mandiri hauna kunaka, ndiri kutodeceiva vanhu kuti ndigogona kuadvansa agenda yangu. Akadaro ari muklasi zvakare yema-false teachers vanodeceiva vanhu. Uyuwo zvakare asingazive kunyange ari sincere achiticha shoko raMwari, nokuda kuti ari uninformed, hazviregedze zvakare kuti apinde muklasi yekunzi ma-false teacher, because ari sincere pakudzidzisa kwake. Ari kudzidzisa, but kana achidzidzisa zvinhu zviri false, anofanira kutoenda under class inonzi yema-false teachers. So the office of a prophet inojajwa nescripture.
muprofita anogona kuita era akamhanya dondo. Tinodzoka kushoko raMwari toona kuti rinoti kudii. Ari kugona here kuri representa shoko raMwari? Zvaari kutaura ndizvo here zviri mushoko raMwari, kana kuti ari kutwista shoko raMwari kuti rifite zvaanoda iye? Uye zvakare ane gift of prophecy, kunyange achiprofita anogona futi kuita era, anogona semunhu anojajwa chiprofita chinojajwa zvakachinoti we judge the prophet again kana kuti the prophecy neshoko raMwari. Even spirit of prophecy chiuya pamusoro pemunhu wese zvinogona kutaurwa nemunhu achiti ndiMwari anoti kunzwa kutaura nini, zvinojajwa zvakare neshoko raMwari. So the word of God ndoda kuti umire naro zvakanyanya kudarika ofisi yaunogona kuve nayo. Mira neshoko raMwari zvakanyanya kudarika chipo chaunogona kuve nacho. Mira neshoko raMwari kudarika zvingaitaurwa under the spirit of prophecy. Iwewe unogona kuita mistakes, but mweya hauiti mistakes, but iwewe semunhu unogona kuita mistakes. Why? Because you are fallible, unogona kuita mistakes. And hakuna munhu asingaiti mistakes. So ndataura pamusoro pe the nature of prophecy kuti iri two-sided. Tine forth-telling, kuparidza, we exhort people, we warn, we edify people, we comfort people, because ndo purpose ye prophecy. Patini tichiparidza papa is the spirit of prophecy iri pamusoro pevanhu vari kuparidza. Another side tine forth-telling, ndo inonyanya kuzikanwa nevakawanda, ende vakawanda vari kurasikira side iri because vanongofungidza kuti anongodzi muprofita munhu anopredicta the future kana kuona zvakavanzika, vanongoziva side rimwe chete. Tikurarama munguva ine vanhu vakawanda vane that understanding, but it's wrong. Prophecy ine two natures, forth-telling kuparidza neforetelling kupredict the future. Then topinda mubhaibheri mushoko raMwari kune inonzi classification of prophets. Maprophets are classified mushoko raMwari, especially for Old Testament. Mu Old Testament mune non-writing prophets. Non-writing prophets ndo vana Nathan vave, vana Ahijah the prophet, uye kuprofita kutsemuka kweJerusalem kweIsrael. Tina na Elijah nana Elisha, non-writing prophets. Vaprofita vakaprofita vasina zvavakazonyora zvatinazvo kuti izvi zvakasara zvanyorwa naElijah zvakanyorwa naElisha, anonzi non-writing prophets. But vakadaro vaiita authenticate message yavo kuvanhu signs and wonders. Vaiita minana, Mwari akanga akavapa zvipo zvekuita signs and wonders and miracles to authenticate shoko ravainge vataura kuti riri kubva kuna Mwari. Saka vanhu vaitenda nokuda kwemashura nezviratidzo zvavaiona, especially wonders signs avaiita kuti zvechokwadi muprofita wekwamwari, non-writing prophets. Then tine writing prophets mu Old Testament, mu bhuku reOld Testament, mu covenant yakare. Writing prophets ndimo matinonowana vana Moses. Moses akanyora the Pentateuch 5 books dzaMozisi dzekutanga dzedze. Tinoona vana Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel. Tinoona vana Hosea, Nahum, Jonah, Mika, Habakkuk, Zephaniah, Zachariah, Malachi, vese timu riya writing prophets. Pama non-writing prophets again tinoisa zvakare the last prophet of Old Testament anonzi John the Baptist was the last of my prophets ese emu Testament yakare. Saka aya anonzi writing prophets. Zviprofita zvatinoverenga mu Old Testament anonzi writing prophets. Vanhu ndo vakazovaisawo zvakare mu class yekuti ava major prophets, aya minor prophets. A major prophet or minor prophet vaingozviita vachitarisa kuwanda kwezvinhu zvaakanyora nechiprofita chake neperiod kureba kwayakaita achiprofita ari panyika. Zvobva zvanzi uyu is a major prophet, uyu is a minor prophet. But kuna Mwari anovaona zvakafanana. Why? Because iye ndiye the source yechiprofita chavari kuprofita kuvanhu. KwaIsraeri ikoko kune vainzi local prophets. Pamaprophets esaya angave non-writing prophets writing prophets. Paiva local prophets vaipa local prophets, zviprofita zvine chekuenderana, zvine chekuita naIsraeri wacho kana kuti naJudha. Kazhinji kacho achimudzora pakurasika kwake, achimudzora kuna Mwari uye nekumuudza Mwari zvaari kutarisira kuti vanhu vange vachiita. Maprophets kwaIsraeri akanyanya kuwanda panguva
yakatanga kuwanda makings, because makings aida kudzorwa. And maprophets ekwaIsrael, they were students of history. Vaidzidza history yaIsrael nekufamba Mwari kwaakaita naIsrael. Uye vakanga vari students of current affairs. Kuti vagone kuparidzira Israel naJudha zviri kutaurwa naMwari, vaifanenge vachiziva current affairs kuti vagone kubatsira vanhu pamazuva iwayo. Hakuna muprofita wekwaIsraeri akanga asingazive the Exodus event, nokuti vese vaiti kana vaakudzora Israeri pakurasika vairifeya Israeri paExodus event. Mwari ari kuti, ndini Mwari akakuburitsai munyika yeuranda neruoko rwesimba, ndikaita zviratidzo zvikuru, dzokerai panzira dzangu. Saka hakuna muprofita aisaziva the Exodus event. Ndo yakanga iri event yavaishandisa kudzora vanhu kuti vazive kuti ndi Mwari uyu ari kutuma muprofita. New Testament prophets now, we have got our own Exodus event. Old Testament prophets vairifeya vanhu to the Exodus event. New Testament prophets vanorifeya vanhu pa the cross, nokuti ndiyo our Exodus event. Ukaona a New Testament prophet asingagone kuparidza cross, asingagone kutsanangura salvation, asingagone kuparidza Jesu nebasa raakauya kuzoita, iyoyo isign yekuti muprofita uyu anoda kuchenjererwa, anoda kungwarirwa. Muprofita wese muNew Testament anofanira kuziva our Exodus event, which is the cross. Anofanira kuziva the work of the cross. Anofanira kugona kuparidza nekutsanangura the New Testament, because tiri muira yeNew Testament. Haungapa nharo dzekuti inini ndiri muprofita weOld Testament, imo muira yeNew Testament. Zvimwe zvacho hazvimake sense. Unofanira kugona kutsanangura the cross, the work of Jesus Christ pamuchinjikwa. Unofanira kugona kutsanangura redemption yakaitwa nebasa rakabatwa pamuchinjikwa, muchiprofita chedu, mukuparidza kwedu nemukufudza kwatiri kuita vanhu. Ukaona munhu achijamba cross achienda kuseri chete pazviprofita zvake, anoda zvakare kungwarirwa zvakaita sezvakadaro. Ndiri kukuempower, I want to empower you kuti mumazuva ekupedzisira uregedze kurasika kana kurasiswa munguva yakadai, because vaprofita venhema navadzidzisi venhema vari kuwanda. Judge everything. Jaja zvese zvinoparidzwa nezvinotaurwa nezvinoprofitwa. Unofanira kuita guard jealously mweya wako mumazuva ana ekupedzisira. So ndataura the nature of prophecy, ndakataura pamusoro pe the degrees of prophetic inspiration, pandabata nyaya yespirit of prophecy, the gift of prophecy, the office of a prophet, and the prophecy of scripture. Ndikabata zvakare classification of prophets. Old Testament tine non-writing prophets nema-writing prophets. Ndichisvika pakunonopedza, ndoda kuti ndipedze nenyaya iyi. Ndingaziva sei muprofita wenhema sezvinoreva shoko raMwari? Ndingatesta sei mweya uri mumuprofita? Ndingaziva sei kuti chiprofita ichi sosi yacho asi Mwari? Shoko raMwari rinoti kudii pamusoro pekutesta chiprofita nekutesta muprofita? Mubvunzo uyu wakabvunzwa naMozisi achitaura, ndokubva aupindura akati, Mwari uchakumutsirai muprofita anenge ini. Deuteronomy chapter 18 kanoiverenga unonzwa Mozisi achiti, munogona kuti tichaziva sei kuti shoko iri rabva kuna Mwari? Saka chekutanga pane imwe testi iripo yatinoshandisa pakutesta prophecy na prophet. Hatishandise one chete, nzira dzese dzinofanira kushandiswa kuti tigone kuona kuti hatisi kurasika kana kurasiswa nechiprofita kana kuti nemuprofita. Iyi inonzi prediction test. Apredicta zvinhu. Mozisi anoti akataura chinhu kuti chichaitika, chikasaitika chinhu ichocho, zivai kuti harisi shoko rabva kuna Mwari, wangozvitaurirawo. Bhaibheri rinoti wataura presumptuously. Anogona ngaashandisa human spirit
because tine 3 sources dzezviprofita: God, human spirit and the devil. So human spirit ndopaipa unoona vanhu vanomanipulata vanhu nemaprobabilities. Human spirit ari kungobika-bikawo vanhu nepfungwa dzake zvichikubva maari, ari kufungidzira kana kuti ari kutaurawo shungu dzake kana kuti analysis dzake. Iyoyo human spirit hanzi angozvitaurirawo munhu iyeye kurotomoka. Bhaibheri rinoti musamutya munhu akaita seakadaro, muchiti muprofita. Iyo inonzi prediction test. Kuna inonzi character test. Jesu akataura pana Matthew chapter 7 from verse 19, 20, 21, 22, 23. Anoti chenjerai vaprofita venhema, chenjerai vaprofita venhema. Hanzi muti munouziva nezvibereko zvawo, navaprofita venhema muchavaziva nezvibereko zvawo. Iyo inonzi character test kana kuti fruit test. Upenyu hwaanorarama iye semuprofita, upenyu hwaanorarama iye semudzidzisi, upenyu hwaanorarama iye as a man or a woman of God. Muchaziva nezvibereko zvake, type yevana vaari kufudza, type yevatendi vaari kusumudza, nokuda kwekuti doctrine yake kana kuti dzidziso yake inogadzira behavior yevanomuteerera. Saka ndo paunoziva. Mukaona muchitukwa kunze uko, muchishaudwa, vanhu vakawanda vachiburitsa mweya usiriwo mavari vachizviti tinonamata, zivai kuti vanhu ava zvibereko zvemudzidzisi wavo. Okay, uye zvibereko zvedzidziso yavari kugamuchira. Saka inonzi fruit test kana kuti character test, tichiona muprofita. Imwe test yatinogona kutesta nayo, iyi iri very very important kuziva, inonzi source test. Pasource test regai ndimbotigare zvishoma. Source test uri kutesta source kuti chiprofita ichi chiri kubva kupi, because zviprofita zvese zvinobva mumweya. Mweya aiwashandiswa pakuprofitwa kwaiitwa nemunhu uyu. Yes, ataura zvechokwadi, but source ndeyechokwadi here. Saka tinotarisa pasource test. Saka hatiti nokuti zvataurwa ndezvechokwadi tobva tati munhu uyu muprofita. Otherwise Paul naSilas pana Acts chapter 16 verse 16 vaizenge vakutonoparidza vachifamba nekamusikana kai kaita divination vachitokati kaprofetesi. Vainge vakutoparidza vese zvichida pachechi paFilipai vana Lydia vaigona ngevatosiyirwa kamusikana kai kuti makutotungamirirwa this prayer group naprofetesi ava. But Paul nokuda kwekuziva uye vaiva nemweya mavari kuti no, hatingozivi muprofita kana kuti hatizivi kuti uyu munhu uyu mweya waMwari wamutaurisa nokuti ataura chokwadi. Zvinonzi akaramba achiita saizvozvo. Aiti kudii musikanawo? Aiudza vanhu achiti varume ava varanda vaMwari wekumusoro-soro. Regedzai ndikuudzei, kamusikana aka kaitaura chokwadi. Paul naSilas vaiva varanda vaMwari wekumusoro-soro. Ndokubva kati vanotiparidzira shoko reruponeso. Kamusikana aka kakataura chokwadi. Ichokwadi kuti shoko raiparidzwa naPaul naSilas rakanga riri reruponeso. Zvikanzi vanzwei. So source test now, dai vasina kudisena kuti no, hausi mweya waMwari uri kutaura. Ainge achizoita chechi yakakurisa muFilipai yaitungamirirwa naprofetesi. Kamusikana kai kachitonzi kanoprofita, kachizadza vanhu, but riri demon ratanga chechi. Iyo inonzi source test. Inonzi source test. Saka muprofita anogona kutaura chokwadi. Hatingomhanya kuti nokuti ataura chokwadi saka mweya waMwari wamutaurisa tonomuimpresa tichiti se prophet. Tinogona kurasika. Ngatitarisei zvakare character test, fruit test. Ngatitarisei zvakare doctrine test. Anoticha chii? Handei nedzidziso dzake. Ngationei zvibereko zvake. Tina Elisha akati Gehazi, amai vari kuyavwa vane shungu pamwoyo, but Jehovha andivanzira. Handina kumboona kuti chii chiri kuitika mavari nedambudziko ravanzi kuziva. Nokuda kwokuti Elisha akatadza kuona panguva iyoyo. Iri nguva inoi Elisha aitonzi haazi muprofita kana kuti Elisha haoni.
vanhu vaigona kutomuramba vachiita asi muprofita. Ndiri kuti kudi profita anogona kutaura chokwadi, muprofita wenhema futi anogona kutaura chokwadi. So tinofanira kuona source zvakare tisati taembracea zvese. Source test, source test, source test. Ukadaro hauzombofa wakarasika. Tarisa doctrine yaanodzidzisa, that's doctrine test. Tarisa source. Anombonamataura, anombotaurawo zveprayer and fasting, anombotaurawo zvemuchinjikwa here, zvesalvation, zvidzidziso yake yakamira papi, yakamira sei. Kwese ikoko muteveri unomunonga chete. Uye pane inonzi greediness test kati covetousness test. Vazhinji vaprofita venhema, they are covetous, they are greedy. Covetousness zvinoreva kuti extreme greedy, zvinoda kuonekwa zvese, because vazhinji vaprofita venhema they are after wealth, they are after money. Vanenge vana Balaam vaya. Balaam ainzi akanzouya uprofiti tokupe mari, aimhanya ikoko otonoprofita, because kuita sei kuri kunopiwa mari. So mweya iwoyo wazara panguva yatiri kurarama ino. Chokwadi ndechekuti we need the spirit of discernment zvakanyanya mumazuva atiri kurarama, kuitira kuti mweya yedu iregedze kurasika. Because doctrine ukaigamuchira sezvairi, nyangwe iri yemadhimoni, unotorasika. Ende mushumiri, a pastor, prophet, teacher, evangelist, ani nani zvake anoparidzira vanhu nekudzidzisa vanhu, anopa vanhu information, akarasika, nevese vanomutevera vanenge varasikawo. So this is the subject of prophecy. Ine zvakawanda zvandasiya, but ndinofunga kuti zvishoma zvandabata izvi zvinogona kukubatsira going forward mukuunderstanda kwako this subject yeprophecy. The prophecy of scripture, mira nayo kudarika the prophet and his words, kudarika ane gift of prophecy nemashoko ake, kudarika zvakare anogona kuuya achiti this is the spirit of prophecy iri kundishandisa kuoperate. Tose sevatendi takapiwa mweya mutsvene. KwaIsrael the prophet was the heartbeat of the nation. The prophet ndiye aiva the moral compass yevanhu. But mu New Testament ira matiri muno, it's not the prophet anove the moral compass kana spiritual compass in everything, is the Holy Spirit and the word. Mweya mutsvene ari mauri kusangasa neshoko raMwari iri, the spirit, the prophecy of scripture. Uchaona kuti mwakazara chiprofita chemazuva ekupedzesera chiri kuzadziswa. Mune zviprofita zvekudzoka kwaJesu, mune zviprofita zvekuti chechi chapinda sei, kune zviprofita zvakawanda wanda. Ndambobata pamusoro pemalocal prophets. Pane vamwe zvakare vainzi maprophets of national destiny kwaIsrael. Ava vakanga vari maprofita aiprofita kunyika, kwete yaIsraeri chete, nedzimwe nyika dzakakomberedza dzavaHedheni, vachiprofita pamusoro pedestiny yenyika iyoyo. Kozoita zvakare inonzi messianic prophecy. Messianic prophecy zviprofita zvese muscripture zvinotaura pamusoro paJesu Kristu, zvinotaura zvakare pamusoro pechechi yaJesu pamwe chete nekudzoka kwake. Zviprofita zvese izvozvo zviri under the subject inonzi messianic prophecies. So ziva chiprofita chikuru kudarika zvese, chiprofita cheshoko raMwari. Ukanzi uya uprofite kuti tuone kuti uri muprofita here. Kana uchinge waenda unogona ngouri muprofita waMwari, but ziva kuti kana uchiendera reward une mweya waBalaam mauri. You are greedy, that is the error of Balaam inotaurwa na Jude kuti vamwe vakatevera the error of Balaam. Mwari kudenga ngakukomborere, ngakuitire zvakanaka. Ndangoti ndisvitse this subject kwauri, ndotenda kuti zvimwe zvinhu zvakawanda zvandataura panapa zvinogona kunge zvanga zvakaoma kwauri, but ukateerera kaviri katatu unogona kubata, unogona kunge right pamusoro this subject. Ine zvakawanda hainganzi yadzidziswa nekungogara kamwe chete, but zvandabata zvese izvi ndabata mabasics ekuti iwewe ukazvibata at least
haukurumidze kuvhundutswa kana kuitwa tossed to and fro with every wind of doctrine inogona kutaurwa out there nevanozviiti vaprofita nevamwe vanenge vachivhundutsira vanhu. Semwana waMwari haufaniri kuvhundutsirwa, uye haufaniri kungovhunduka nekutyawo vanhu ari mauri mukuru kudarika ari munyika. It's true, test every spirit. Mwari wekudenga atikomborere, atiitire zvakanaka. Ndokumbirawo kuti undiitirawo favor. Just subscribe the YouTube channel. Please subscribe the YouTube channel. Tikasvika pa 1000 ndogonotanga kushandisa YouTube channel kuita malive, tokwanisa kuwana nguva dzakawanda dzakaita sedzakadai. Thank you so much. Please like, share